kuinsisa constituency zvinotaridza kuti nyika yese yeZimbabwe yaona kuti hazvibetseri kuenda kunovhota. Noda kuti people they already know the system. Yesterday we saw my pictures ana Chigumba vachinzi aiwa those guys vakaonekwa kuma polling stations vandobva vatanga kufunga zvakamboitika along back vachinzi these were the guys who were instrumental in meddling the results of the elections. Panguva ino pane chiitiko choshamisa choitika pamapolling stations. Sanda pana mashoko ari kubuda nemapictures ari kushowa panguva ino kutonekwa kunzi aiwa kwausina jiwe rinopisa nodibva subscribe or like or turn the bell icon. BBC ino nemapictures amuri kuona in the video hour amuri kuona aiwa our elderly vachienda kunovhota. Pana pamwe udanyorwa kunzi checkpoint voting underway in Insisa constituency, no young people, few male voters. What went wrong Zimbabwe? Let's talk. Tobaswa kuda panapa kunokunzi aiwa vanongori madzimai vamuri kuona vakasunga mazambia vakamira mutsetse. Varume havasi kuonekwa umwe kwa uyu murume one ari kutoenda the opposite way. Vechidiki hapana kana mumwe chete zvake. Zvinoonekwa kunzi vechidiki panguva ino havachateki part in these elections. We never know. People vanenge vachiagiwa vamwe vachiti inhau dzekuti those elections they are not being trusted, vamwe vachiti dzinorigiwa, vamwe vachita zvakasiyana siyana. Panguva ino vari kuuya panapo kuna BBC vachiti let's talk, let's comment. But why is it kunenge kuti kuita low turn out? Vechidiki vanoonekwa kunzi pamarallies vanenge varipo vachitamba, vanenge varipo vachikuzirira, but when it comes to voting ambovawani. What is the reason? Panguva ino zvakubuda pachena kuti people they are tired in Zimbabwe. We never know. Kuti some of the people might be happy vachinzwa kususpendiwa kwema-elections a2028. Ndokuti kuti even though zvikanzi ariko kwanisa kuona kuti vanhu vangakwanisa kusenda kunovhota again vachiziva kuti aiwa history inenge ichingoripita itself. Embodidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa choitika kuinsisa anodhipenda comment section mendonzwa mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.